Atize maoko kati fredare. Dajo. Ainda o maoko. Ai sorry ao ma. Sorry. Não. Ada mak tulang no bera. Sauri saga tu. Zamura dari kuzanai kami bachikomba tu. Eyo benji we. Imamai. Ne vamwa amepasira. Ne vamwa sumunyana lega. Mukuchoka distributors hivi mpesa basi. Kama ani komba zonka. Obazo. Kazojaru. Kazojaru. Where man? Am I over my wrong? Oh, you should be. I love it. I'm good. Oh, yeah. Nada de mana. Seguro mana? Ada benda lebar. Hah? Sepuluh. Kan? Hah? Iya. Hai. Bukan ni. Malam. Ni. Kalau kita bisa berjalan pada baca, jangan lupa sekali. Amsa gari ni. Hello, mother. Asma gamara bani. Pagkapag ng school ba isa ba? Magamara bani no. Apa nanti? Magamara bani ni. Lugar ko tama. Ang uti zai. Ang uti zai. Jangan wajib Sekolah. Chimbogara nyaya dzakudzokubuka kusatinesa stere katsi nyaya dzakunyaya dzadzato sinoda kuti dare rite hunhu nyaya yekuti chakutonga manjini musikana wake apa waenda kunguva yakareba sei? 3 months. Imi makabatwa muri mumba mai mato kaita kutseketudza kamanje still makangodzvanywa mombe dzako ina shamari andiwa kumanya yako pachena kai enda kuno asaine chenda unosaina uzondudzo unodzibhadhara sei kuti waendako unodzibhadhara sei ayo kutsvaga unobhadhara sei mwedzi upi 7 months waizenuka dzomwe muisire 3 months unosaina 3 months
Ko baba mumbedzi makapumwa munodzipa mazita modzipa zita rokuti chii because panopamba kutika tikumba mombe kasita kuti aone vanechi pandambudziko naye ndizozotema iwo watiza mukadzi wako iwo indoziva kuti gara muchizagaraisana iyo danda ragara rajaira kutsva rinoramba chida kutsva noziva munhu wamakaenda ane 3 months nevatiza havana 2 months vachigara kuno kuziva wachaona kuti chii hatizvisi amai ava vari kutaura kuti ndaane 3 months nevatiza hatina 2 months atama kubva kushamba vashaya kugara kuno kuziva ichokwadi chokwadi vatigari 3 months akatitiza kushamba kuti atidze kuno chikozoreva kuti mfukodana adzoga ukutadzimwana tetozvaaakatitokomatitanga unodhizepa mombe dzavo inoda kubirwa dora kaa zvabata zvokutonidzai pasi. All right. Okay. Yes. I'm sorry. Mutaura nyaya awona zvekuti mumoyo andipanisha uchagobani ngati nditi kwete kuti maona murume wese wese akakuti Yesu obva wati ndamwana muprofita ati wanyeone chiprofita ndazikati usatoamora Baba, sekarang nah itu monyera leo. Ya, aku anga ulipo zinowanika kutonga bavhumba munhu haana kuramba muzai asi pane zvakawanda zvakazoitika taura sabo tekezine ndikuti paitika incident vakasvika kutsva kwemba vaungura kutakuti vakazobva kicheni hakuna zvaakati akapirisa vakazobvisa kicheni chimuina kai akapisa kicheni ndiani aishi maapisire neamai maita chipano Mati? Ndakaitika kuti munina achataura kuti mukadzi ngaaende but akambata muchikomba asari saka muda kujustify chakaipa kuti inini nekuti handiende nekuti inini iyi notaipi kuti hanzi ndikushandisa zvinhu zvangu ndotaipi yacho saka maapisire vaisine mombe nembudza hazvichinje kana ivo ana baba vangu angatoti ndikugarire pana kupisa imba nezvinhu mabatwa nechikomba zvine musoro here ine mosaina amai
I say one man. Kasi mtu kwa nyanyisa. Ha? Wanyanya ina mugazira nyika yenyu muzitongo kwese yenyu kaya makati madzvinhu ndizvozvo mamu munyika mamu munozwa mombe nembuzi mabisa mugazira yenyu ameno kufambira mamboyi mama iyi siyani nyaya baba akarorera alright mukuru nakuendesa mukadzi wokumura uchamba 3 months kana mombe dzakutambirwa zvinokunda mama handizvozvo totamba tapedza nyaya wazviva chamani tikuedza kuvhara ngekuti ripo rako rekuti hauka kuroora wazvivisa enda mogara zvakanaka mukadzi usazotama muromo musoro muzasi utaura kuti ndakaita kuti unzi wakaroora kumba kwedu nokuti kana wafanisa zvinosvitaura kaziyo kana une mari yako saite munaiwore unoparadza imba idu mashoko ataure anoona kuti pfuma iri kubva kuchikomba ichibva inanga kunateva saka iwewe usazvitaura mazwi acho anokuparadza imba yako aiwa tazviitire chamani zvokubvunza mumbeyo kana uchikama mukaka une pazita rekuti chii retifambi hure inonetsa sanga inonovhara mukaha uri pacho chikonzero chakakuta kuti chawakapisira imba nepavakabvunzwa kwaasabhuku zvakasiyana sabhuku makamaudzwa kuti apisire here nhasi mazondozva wapisira vakabvunzwa namaisabhuku funga nyaya isati yatongwa tiri kwasabhuku vavachiedza kuti igaisa kuti kanetsa vakabvunzwa namaisabhuku makapisira imba amaizvanzi mashoko yavairumudza nokundura kwangu waita zvanga zvandirwadza wakarohwa wakarohwa vachitaura mashoko yavandiudza nekundurwa ndozvandirwadza ndozvandapisira imba nhasi zvokundinetsa vakutaura kuti vakapisira imba kuti munin'ina vangu aitaura kuti vaende izvo zvicheka kuzvitsvaga sina basa nekuti vanozvitsvaga vaidzorera mashure handiti wati mukadzi wako muno ndozvaataura asi uita mukadzi wako mota nakutaura nababa handizvo mukugara pese izvo saka kutera mukadzi wako ri zvandichaita apa ndezvokuti ndinotanga nakuzimbaaaaaaaa anogadzira yake iyari achimwetaumambo acho ndiye futi iyaripo ani musoka magadzaibaangari enemnayoara panze iye arikugara paipo pauri ndo paanogara anotoda mukadzi wako pauri ndo paanogara gadzaimbaya mazindowamai usaumuchera ri nhasi kubva muende kumba kuita unoverenga bhaibheri pane vanhu vaida kutanga munhu ainzi aipambi jesu akatichi kana pane munhu asati ambotadza sumuka vanhu vese vakanda matombo bva waita se vawaenda oizati pane zvatiri kuitawo isu nyangwe tisiri kuita chifambi but pane zvimwe zvatiri kuita zvakaipa zvisingadiwo musociety yedu ndizvozvo ndosaka tiri kutonga matongero atikuita zvakwauri kana iwo wazoti haudi unongoapusha kuti bhenjini kuti aya mukadzi achaka asi pane zvotati iwo watoda mukadzi amuteeri nhasi umutori amai dai mabhurugwa aitengeswe rata taititengai ndokuchengetedza usatiki yavo renyu ngomukori ndererata pane zvino imba itengeswa ako ndida kutaura shonaka zvakwana endai chendai kumba Thank you.